Kwaiwai mabuja akanaka. Tauya dzanyasi nhau iro zuva ro23 mwedzi uno waKakunguru. Tiri kutanda nyaya yakabvira nozuro ichiita kuti rimazi mwoto ribe kupera zvisvinu, apo Mutami akaita kureketa masoko anoita kuhwadza, masoko akaita kunyangariwa chaiko. Ipapa dai dziri dzimwe nyika atakutoziva kuti pakutoita zvimwe zvisvinu zvokuchinjiwa kwevakuru nyika chaiko. Nozuro uno agoreketa kuti waMhanduwe wakamubhinya ano makore 15 basi, wakabva waita kuti apanduke chaiko muupenyu hwache. Pakaita kunyangariwa ipapa unotoita kuona kuti wazhinji chaiwo wanga wakundoitawo wachipinda kunge vanhu vari kuenda kotanha michero mumuti iyo yomusango. Pakaita kunyangariwa chaipo, mubvanayi vakaita kudonhesa mazita anosvika 60 chaiwo wanhu wari watungamirawo nyika, wari wakuru womuhurumende, wari makurukota, wari masoja makuru nevamwe vanoita zvousori wakandowaita kuwanda ipapo, nevamwe vanombirimbiri chaiwo vanoita zvokuzikana padandemutande wese wakaita kudonhesiwa mazita avo imomo munhau iyi. Pakaita kunyangariwa, rekai tigone kuti wakuru wehurumende wachagodini, nokutoti ipapa aigoreketa nezvimwe zvinechekuita nokutekaidziwa kwemari zvisiri pamutemo zvaiitika kana kuti zviri kuitika newakuru wehurumende. Rekai ticharamba takaringa kuti nhau iyi ine chere chaichaitika pairi, nokutoti ipapa matope akaita kukwiwa naye Suzeni akananga kuna waMhanduwe akareka kuagwisa wendo huno aidi heno kuti wanogwisiwa nei. Ipapa tinokutoti kubisa kwawakamboita wakembo muhadi paye kuti wanga wari kuita kusikinyatokona wari muhofisi, ivo zvavo kana chiri chokwadi ichi maita manyongori chaiwo zvavo zvinoita kupetiwa kairi katatu. Wamwe wagotoreketa kutoti mukadzi waMugabe aiziva zvaaireketa achigoti manyengawanano zvakadaro. Pakaita kunyangariwa, rekai tigone kuti inenge ichitekaidziwa sei nhau iyi. kuKariba vanhu vaita zvinodadisa chaizvo kuvhotera bato roCCC pokare, nokutoti munhu woCCC ndiye yahwinha nomavhoti 303 oZANU-PF aino mavhoti 145 175. Tiri kutenda nokufara nokutoti izvozvi zvinotipa kutoti ziva kuti vanhu vanotetekera zvakareketeka zviya naivo wana Ziyambi nana Kazembe wachireketa kuti wakandovhotera CCC vanobva vaita kuivhiringa nokuramba kuti kuite budiriro. Tiri kufara kuti tonderai dzochokwadi ndiye akunda ikweyo makorokoto. Tiri panyaya dzesarudzodzi, wozeki wagoreketayo kuti Costin Muguti wobato roCCC naSpencer Chuma wobato roZANU-PF ndo wairi wamira kuti wagoisiwe musarudzo dzichaitiwa dzomutsiwa mumiriro dare reparamende kuGokwe Kabuyuni ikweyo. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichitokaidziwa sei, ticharamba tichindokunyepai zvinenge zviri kuitika ikweyo. Iyo zeki pokare nyasi yagoburitsa tsamba ichireketa kuti mapwapwa nomanyepo ari kureketeka kuti kwai vanhu vokuChipinge kuwadhi ye13 vari kuita kumanikidziwa kunyora nokuburitsa mapikicha anenge achiratidza pawavhotera. Rekai tigoona kuti zvichokwadi chere kana kuti manyepo, asi isu kuziva kwedu zvinhu zvaimboitika ende zvinotoramba zvichindoitika kureketa kuno. Rekai tione iwo wandoramba kuti manyepo ari kuitika asi paribe zvimwe zvawareketa. Wozimuseki vanotekaidza bvunzo dzovapwere munyika dzomunyika yese dzoorevhoro nedzeerevhoro wagoreketayo kuti kwai vanhu vanenge vachibhadhara mari yobvunzo dzonyika vachabhadhara mari $1 ribodzi iri mari 450 anomasendi 41 $454 Zimbabwe dollars and 77 cents for $1. Pakaita kunyangariwa chaipo hino kuti wangani wachazvikwanisa izvozvi, nokutoti wana murairidzi kana zviri kudari wachida $10 chaiwo okubhadhara chidzidzo chibodzi panenge pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera mushechere asi pasvinobaya pamo.
Hurumende pokare yapotsa zvayakareketa kuti ichagobhadhara wachena mabhirioni 3 anochidimbu omari yekuAmerika kuti wakawatorera mapurazi. Takambowanyepa kuti wareke kugoita mapwapwa nokureketa kunhu kwawasingagoni kuzosvika. Izvozvi wapotsa pokare kuti wabhadhare mari. Heno kuti zvichaita sei? Ticharamba hedu takandolinga. Wakuru wamiriri webasa wehurumende wagoreketayo kuti muzuva rochi21 nozuva rochi27 vanenge vari kuita zvokuramwa mabasa vachida kuti vaingidzirwewo mari nokubhadharwa mari inotenga zvisvinu. Aidi tiri kuvatsigira. Izvi zviri kuitika nehurumende zvisvinuba nokuti ivo vari kutambirisana mari tsvinu. Kwai bazi rozvinoitika kudyidzana nosahwira nedzimwe nyika roZimbabwe ragoreketa iro kuti ratotanda izvezvi kunadzirisa patsva nokunadzirisa mizinda yonyika kunze kwenyika. Kwai ipapo vari kutandira kuAmerika kumuzinda wenyika uri kuNew York. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichienda nokupi, kana kuti pari kupinziwa mari tiribe kunyepiwa. Ticharamba tichikurenyepai kuti zvinenge zvitekaidziwa sei. Makambani anoita zvokuchera-chera munyika ari kurwadziwa nokuita kwehurumende nokuti ari kureketa kuti hurumende zvainoita inondoreketa basi kuti vanovada chaizvo, asi zvavanenge vachireketa nokunadzirisa pamitemo yavo zvinenge zviri kuningisika kuenda kusaiti kwacho. Heno kuti zvichaita sei ipapa, ticharamba hedu takandoringa pazvinenge zviri kuitikapo kuti zvinenge zviri kugoneka chere pane zvichachinja. Tiringedzo mutambo nyasi kwatambiwa mutambo Cranborn ikajaha Harare City nozviri kuchibodzi, FC Platinum ikajaha ZPC Kariba nokabodzi, Chikenini yachaiwa noDhimbare nozvitatu kwanya, Yadha ikagochaya Ngezi Platinum nokabodzi. Mangwana kunenge kutamba Boso neBulawayo City mugomba kuBaba Fields, Kepekepe ichitambawo noManika mugomba kuNational Sports Triangle inenge ichihwapurirana noBlack Rhinos kuGibbo. Tenax iripo noBulawayo Chiefs paVhengere. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichiita sei, tinokunyepai. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Wakuru wokuMarawi kureketa kuno vari kuita kuvhiringidziwa chaiko nomamiriro opfumi nokutoti ipapa makwiriro anoita zvinhu munyikamo asvika pazvikamu 55 kubva muzana pagore nepagore. Makwiriro yamasvinuba ipapa mabi angu pakaita kunyangariwa. Rekai tigoone kuti zvinenge zviri kudini nokutoti waakuita kutotsomana nesu kamu. Ipapa vanenge vari mumhera medumo, isu tirisu vari kutungamira hedu zvakaita kunyangariwa. DRC kwai hurumende ikweyo iri kutadza kubhadhara wana murairidzi wanosvika zviuru 300 chaiwo. Unotosaya kuti zvinhu zvinombotekaira sei nyika iyi nozvichehwa zviri kubudamo mazuva ese ega. Idi mabi yangu wangadai wari kuita kupfatsura mari kureketa kuno kana kutotipawo isusu tiribe kana zvisvinu, wangadai wari kutotipawo kutoti tione pokuponera. Heno kuti zvinombotekaira sei, ticharamba takandoringa. Sarudzo dziri kuteera kureketa kuno mwedzi uri kuteera uyu zuva rochipfumbamwe mwedzi uyu kuKenya vari kuita sarudzo dzomutungamiri wenyika. KuAngola vanenge vari kuitawo sarudzo zuva rochi24 mwedzi uri kuteera uyu. Tatoita kuvhura madziso ipapa kuti tiringe kuti dzichatekaidziwa sei pabodzi pono kuti mbane vanenge vachizokunda. Tichange tichindokunyepai. Russia noUkraine dzafadza vamwe vazhinji nokutoti dzabvumirana kuti wagobvumirawo pokare kuti zvinorimiwa noUkraine zviburitsiwe kuenda kunze kwenyika. Idi waita kuponesa nyika chaidzo nokutoti kwai ipapa mukaringa zvinhu zvakaita sokoroni nomusamafuta osunflower zvinorimiwa kuUkraine ndo zvinoita kuponesa vazhinji zvokutoti kusaika kwazvo kwakaita kuti zvinhu zvikwire kudhura chaiko. Heno kuti zvinombomira sei, tiri kuramba takandoimba kuti zvicharamba zvakadando. Munyaya yegumisira yanyasi kwai ipapa nobazi rozvoutano pasi rese iko kachirwere komamotawo
omapfeneya komonkeypox kwai kakutonziko kakutoita kuvhiringa pasi rese aidi kachirwere kakagara kariko wainge wari bombo reketano zvako nokuti izvezvi karowa wachenawa kakuita kuvhiringa pasi rese ngavatisiye pasi rese raori rakananga ikweyo kuwachenako. Tiri ipapo mabuja wendo huno aiwa toboyana muso muvhuro ndini wenyu mhanduwe WeNhau.